Zvatiri kuona kuti panguva ino SADC yakagarira pasi aiwa instability iri kuitika aiwa ku DRC nekuMozambique. Tinoona kuti vakomana veopposition aiwa munyika yeMozambique havasi kuneta, kunyange masoja achiuya achifaya aiwa pfuti vachiuya vachikanda matiye gases. Tiri kuona kuti vakomana vari kuramba vari resolute, vari kuramba vakamira vachiti hatingajairiri nemi. Muzora nhasi pane madevelopments anobudikira kuopposition aiwa yemunyika yeMozambique, vakomana veRenamo. Sana pina mashoko amudanyikwa panapa ndopepepa ndokuti chibwa subscribe ulike ubva tina on the bell icon. Tipinda paTechmark TV vamudanyora chiti as a SADC prize in Mozambique crisis, the opposition leader of Renamo Osufo Momade today proposed the cancellation of elections, the creation of a caretaker government, and the dissolution of the current National Electoral Commission until able to carry out a transparent process. Ndo mashoko atinoona kuti vakomana veopposition Renamo aiwa kuMozambique vanouya vachikansela vachiti aiwa maelections akaitiwa aiwa tiri kutomakansela kuti hapana zvatakaita. Vanouya vachidissoluta the current National Electoral Commission vachiti aiwa yakakonewa kukera out matransparent processes, vachiti hapamborina transparency pamaelections avakaita. We cannot say we have got a transparent and credible electoral commission munyika yeMozambique. Tiri kuona kuti vari kutozviisira maresolutions avo vakomana vakagara ugo SADC pasina zvine musoro zvavari kuita, vachiuya vachitoti aiwa maelections they were legitimate, maelections they were credible, maelections they were transparent. Vatiri kuona kuti vakomana veopposition vari kuyachiti hakuna zvinhu zvakadai. So tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chioneka kuti the SADC block iri ichinegleta vanhu vainotungamira vemusouthern Africa. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.